Mbona wewe maglass? Mira ugotaridza vana kuti glass rinorohero hapa risingafuti. Saka glass ndo riri kuita kuti apa padaiso. Ndotaura nawo manheru kawani sati ngoma ishi ndotaura nawo zvakwana zvadzi aiwa zvakwana moso ndovandangoisa no problem ndovandagadzirisa nyakanyaka dzisina manheru it's okay yakanaka arisemuka rikuti zvakwana zvadzi aiwa don't worry bia itsvetarini kawani handapanzwisisa kuti vatasazotiresa manje vapinde Sis Melly ndiripo chisheya itorei musheya kumain page alright kumaisa kwenyu mimi kunyowani isheya kumain page indakatotanga kutoriziva kamanje manje saka matiko maglasi hello guys, hi guys. Honai maglass ari pana. Honai maglass ari pano guys. Guys, honai maglass ari pano. Honai mirai. Mbomira ndzadzi mbomira. Mira. Okay. Right, rovera glass. Glass iro. Yani bosama. Pamwe rine engure gaiti mbona riro wenomwe munhu. Try. Hard. Glass haridambuki. Saka ukatema munhu anofa kana roi. Akanaka we. But it's gonna scratch. Yeah, no, we don't want scratches. No. Ndiri risikapunziki iri riri kurohwa iri glass iri aya mawater glass ai hanzi munowani vanowanikwepi handizivi nititi pagaraji handizivi takamira pagaraji hanzi bhoisi ramobhoisi rakutyisa tiita kungoona rufu aumana musadaro mangona rufuka ngoma mobhoisi ende wandipedza precious kasiyani hanzi ndikavhoisi rakuka mobhoisi rakungotyisa tikangorizwa tiita kungoona rufu hanzi mowanikwepi nehanzvadzi vanhu vakutonesa nekubvunza pana 70 rand ari mangani saka ari 3 70 rand ari 3 aiwa kanaka chero torai chero rakadonha vatenga magirazi aya aritemuka anoita 70 rand ari 3 kana ukatenga ari 2 anoita 120 100 ari 2 saka pa 100 rand vape 100 ndatengawo wangu maviri tipagaraji bhaisi pamabhasi apo tipagaraji pamabhasi saka wapedza here shasi okay saka zvandinokudza ipapa guys zvandaikudzai kuda maiti ndiri kujoka bavhura ai manje ndovhura seiko vhura kuda maiti ndaijoka paipaya chanishasi mamwamwamwa guys ndandaya kuzohodha handiti ndandaya kuzohodha ish ndandaya kuzohodha amuna tichazadza machira ese aya akazara umaya machira nemajaketi aya azerewo majaketi azerewo ndoda kumboita ndiri kuita business nevanhu vecape town saka ndandaya kuhodha kuti titengese chinhu zvinde Cape Town paipa ndichikuziva kuti hustle guys hustlai ndozvane ndichitaura izvi shamwari 20 rand wotenga drinkandi sharp pane ndichiti hustlai paipa ndozvane ndichireva hanzi tiri kumada piwa inhamba vati vafuni inhamba yako we mufamba netraki but ndakutengesera nofanga ndipawo mbasera 1 3 ndakutengesera uya kupi wena uhlalapi hatisi kupower house ningirikiri madhuve tiri kugaraji rekubp hatisi kupower house manje uzobuyela nawo ngithi manje basilokusamba ngazithengisa manje lapha so wena uyancisha nje A1 nje A3 kubomlayi unike A1 mfowethu awu yenza njani awu bra
Brian kandiuyenzani wena? Ah, sister. Kandiskipani. Cile 1 nje. Mina ngithengile nje. Uzonikeza e1 extra ngithengile vela nje. Uphi lo mama lo? Uphi? Lo mama ngikhuluma naye lo. Lo mama lo uyamfuna? Yeah. Ngizokuorganize naye hey mama, muri kudiwa panapa mama, muri kudiwa mandi kutaura naye panapa, muri kudiwa na brother apa. Mama muri kudiwa na brother. Mama lo uthi ufuna phone number yakho. Ngizomnikeza phone number yakho. Okay, sure. Okay. So khona usisi lo uthi uyakufuna. Nangu. Nayi message. Uthi uchadile na. Ngichatanga. Usiphathe use UK manje. Uzomshada? Yeah, ngimshada. Serious? Yeah. Uzomshada unamfazi wena? No. But uya hey but isa ngibuze la. Isa. Uzomshada lo sisi lo. Yeah, ngimshada. Uyawazi ukwenza ilula lula. Yeah, mina. 1 hour, tata 1 hour. Tata 1 hour. Yeah. Uqinisile ngomlomo. Serious nazidonikezela ngene. He? Serious? 1 hour. Uzobe ushaya nje kuphela. Ngishaya nje kuphela. Hey, manje uyayenza vele la master. Uyamiyenza? Yeah, uzomuva Miracle my boys wapinda. Miracle. Miracle my boys hayo wena sawungenile. Manje inamba yakho ngizomnika ndimi uyayifuna uthi uyayifuna. Ngicela unike phela. Kwalela kuphuli. Anginapha cela lo apha ayibhale. Cela lo ayibhale phansi. Wathi imali 100. Miracle kwa unoro 1 hour. Hayi 1 hour Miracle my boy. Sisters. 100. 100. Nemandisesa. phone number. No, utholile i-girlfriend lapha. Miracle ubuthi. So uthi ucela phone number yakhe. Serious? Wona mkhathi Yani azwandire. Uyu. Yani Uyu. Miracle. Miracle, my V, ndiye. Miracle. You look like a pastor, you see. Who? This guy. He's a pastor. Ndiani? You. Jimmy, you is the one. You are the one who utolile mfazi. Andithi uzomiyenza wena awu. Yeah. Anginayo sinikeze. Selotep. Chaphani garage. So take 10 rand now. Iplastic yami. No. Cha, iplastic rangu ke usazenda naro shanda. Uthoda kuzorishandisa iplastic rangu. Thenga manje thatha manamba. Number yakho. Miracle, Dr. Ray number. Ula number yaphuta ndithi. Ithi number. Sawubisi. 06. Ithi ngibhale la. Matopinda amthatha mbothenga maglasi ka. 38 38 94 ungerimo 898. Hayi Igama irimo yona. Nhlanhla. Nhlanhla Nyathi. Bathi wena Nhlanhla. Nyathi. Undebele mina. Usiona? Dipeo. Nhlanhla. Right. Ndakwi sengizoyiphina le number yakho le. Ha uzothola abafanzi baningi namhlanje. Abaningi. Angithi angabe ngithi yabona. Anzikho nebagrazi abakarona. Abakarona guys, abakarona. Abana mkoba wangu. Abana. Mkoba. Okay, abana guys, barikudawo. That's my brother that one. Guys, manje moisa masivi kwantiri ndishayita interview yachona. Moisa masivi kwantiri. That's why he's my brother. Kana mapedza apa. Mbona brother ya Mo Boys. That's my brother this one. Yeah, that's ya Mo Boys. Brother yangu yo. That's my brother this one. Then ipaita aba barikudawo mkadzi. Okay. Yebo. Ufuna umfazi baba. Ufuna umfazi. Uyamfuna umfazi. Ndiwaje wife. Wife. Do you want a wife? Yeah. So you need grocery. Uthengile grocery lapha. Yeah. Grocery yini lapha? Umonga naona unemadoti mkathu. Yini? Uhlala laphi baba? Uhlala laphi we? Sinaye umfazi la uyakufuna lapha. Sinaye umfazi lapha.
sinemfazi ukufunayo lapha. Just be patient. Kunomfazi ukufunayo. Awumfuni lo bathi uhumba Magadalena ukhona. Uyakufuna uzokushada. Uhumba Magadalena uzokushada. Where she's staying in Joburg, in town. I'll take you to a place. I'll take you to a place in Joburg, in town. I'll take you. Do you know how to do this? To do it. Let's see. Do it. Do it. Celebrate. Let's see. Do it. Do it. Do it. Do like this. Let's see. Do it. Just dance. Dance. Umbapa unofane shara. All right, Lorraine in Dream Joburg. Dream Joburg, all right. But somnikeza mntwana anti. Okay. Ndakana mira nechekure guys. Waziri kukanda I like to. So where are you staying when ukhala phi we? Stay with. Yes. Yeah. Ulala khona. Okay. Okay. Anzi vanogara apa pane zvimuti apa pamitiyo vanhu vata pamitiyo muri kuona miti rapo iyo ndopa vanhu vata kuseri kwemitiyo iyi ndokwa vanhu vata. So where are you bathing if you want to bath my brother? Ufuna ukugeza uzogeza kuphi wena ugeza phi? Sometimes shower. Huh? Shower. Wait. I think problem takes me full day. Say hi to people here. But umfazi wakho ngizokuthatha mina ngizokuhambisa kumfazi wakho lapha eMantshoni uhlala le etown emaflat ngizohamba nawe le lapha hlala khona uzothi uzobona umfazi wakho lapha ngizohamba nawe uthi uyakufuna lo mfazi uyakuthanda anti uzomnikeza abantwana lo mfazi lo ngithi ngizokuthatha kuye lo kade uMagadalena kade sikhuluma ngaye anti uthi uyakufuna uthi ngize ngawe lapha etown emaflat uzokuyenza so official. Yeah, memorial service just sent us a standard. Ngoma boys. They are happy with that. Okay, ngizokunikeza I'll give you money to go and buy food, ne? You must go and buy food when I give you money, ne? Then I'll come and take you so that I will take you to that girlfriend of yours. Hey, she's here. Yes. Yes, that's it. Then I'll run around now. Budwaneta. Imbomi right Ndimbotaura Nemi baba ngaba muri kubashora. Ndimbotaura Tawu Ndimbotaura Nemi. Ila friend bedu nayi. Come on guys. Mukoma mo boys. Mune 50 rand yachijikere ndida kupa mjara. Don't you have change for 50? Oh, my favorite night. Yeah, 50 rand. Hamba yothenga ukudla. Ne? Uzothenga ukudla now. Uzothenga ukudla nti. Awu. Shame. Brother, Africa is one. Yes. Family. Yes. Africa is one. Yes. Let's love one another. Yes. Sure. Ungathenga ibrongo wena. Uthenge ipapa, uthenga ukudla. Okay. All right. Sharp. All right. Sharp. Ayo hakunetsa mtara gacheda. Tamba gacheda. Arikupoza kamera. Yeah, hey. But wena ungabe modela wabona uthi uyamodela kahle wena. Wazi ukwenza ama stunts, ama pose. All my future happy. Hey! Grass what is about? Shop my brother. Show. Bye. Bye. Ciao. Everything.
Koma wali. Ava vari kunetsa. Nanisa kunoku. Sharp my brother. Kwanzi toda veDaniel hesha imbogisa yawo. Handi ndani. Kwai ndiyani. Kwai tipewo namba. Avane wana kwandiri. Alright, namba muchapiwa na Mkoma More Boys guys. Munopiwa namba na Mkoma More Boys. Asi tine vamwe extra vari panava. Mama Solomon. Mkoma Solo. Madari zakusina muna magirazi for me. Tinobaiwa. Gwirana comment section nimo munjira mozobata More Boys. Mokanda ndiri kana mchimuda. Mozokanda ma CVs ka. Kana makanda ma CVs enyu Mkoma More Boys vachashisa ma CVs. Ama CV ngawo ndi brother yangu iyi. Azi Mkoma wali. Amadhairi zamunonoki. Ndopa nongokuziva changa munoigona zvisingaiti. Kai vanoDaniel yenda tana baba wangu wati unditore for free. Is available. Triple. Lapa wazi pe sinobuda baba pala waka vanobuda lapa. Awa namba ndinowapa vese ngoni. Unasona chipa life. I want to say. Awa zakwana. Kutara kunetson. Kutara kunetson. Achaziva zvakuda. Anze magirazi ndizvo. Mangopadzana magirazi here naye. Makundiramba nhasi makundisiya because maona shumbrezi. Anyway, my diaries, maspera sei pamuri kwakasiyana siyana. Anti magirazi tosangana confessions. Alright, Sis Melly ngachitaura netotaura 2 minutes of police and it. Alright, ande. Alright. So now totangira papi Sis Melly. Tangira bekutangira. Aiwa papi pachona. Tapedza meeting. Tapedza meeting taurai give people feedback. Alright, tapedza meeting na Sis Melly regarding nyaya yepolice. Saka Sis Melly achakupa imwe feedback but inchakupa imwe yachona but tisati tangogadzirisa ma few concerns ananchikurukura na Sis Melly. Kune vanhu vakatorejista already vasati vaona ma-reference numbers avo and so on ma-policy number. Ndongokumbira kuti mungova patient nesu. The system yanga ine ma-challenge munongoziva kana chinhu chiri chinyowani and so on, but the IT guys, they are working very hard and I can tell you kuti by the end of next week wese akajoina police wese anenge akukwanisa kubhadhara mari anditi then imwe nyaya ichizvo yatoda kutaura. Alright, imwe nyaya ndeyema-t-shirts angu andiri kuda 200 nemazambia 200 nemakepu. Sis Melly chava vanoziva kumadiaries ivo ndo vari kuchatsvaga tenda rachona remunhu achagadzira 200 ma-t-shirts, 200 mazambia, madhuku neregalia yese. Sis Melly vachasota iyo anozongoudza kuti Mkoma More Boys tikuda mari yakati taona munhu akadai. Saka remember mudharo yako neti asingachienda mudhara chiinda avakomana apa ari kukanda mweya hana asi kugesa. Hai mudhara sizokubona mudhara sizobonana. Hai mudhara yako neti taunodla mudhara. Mazora lipstick muromo here havana mbozora. Nazora lipstick ndofuka izuva izishet. Saka Sis Melly vachagadzirisa panyaya yema-t-shirts 200 mazambia, madhuku nema-t-shirts mazambia nechizvi nemakepi nemadhuku. Iofisi yavo iyi vachaigadzirisa. Remember takataura kuti the first 200 vachajoina police vachaona ma-t-shirts avo. Kujoina hakusi kungojoina, kujoina nekubhadhara. But I also want to take this opportunity to thank everyone who has been lipstick, who has been supporting us. Kune vatisati vafonerwa vanga vachichema please pamunotumira nhamba because call center kana ichita macalls tinorecorda conversation, so kana iri WhatsApp number those guys are not able to call you, so make sure kuti pamunotipa nhamba moisa nhamba chaidzo dzinofonewa anditi right chichimwe Sis Melly. I think in also, but guys, just be patient with us a little further because Mam Chingo's system she's renewing and she challenges.
but sezvandataura chimbosei lipstick mani guys lipstick ipiko iwena yabuda mafirita ifirita ine lipstick saka imimi guys zvamunozoita month end everything will be sorted ndozvatakaita tionesane nekugadzisa nekufambira mapepa week achiona kuti zvinhu zvikurumidze kufamba saka just be patient a little bit guys but by month end munhu wese anenge adi akajoina anenge akasabhadhira 100 rand yake kuti utoziva kuti ndakumhanya wave nereference number anditika tindichapa makadzi here kuti vachaona mamembership card. Yes, everyone anenge ane kadi rake chingeti yauti ataure zvaari kuda mudhara kupedzisira apana rumbotaura uyu mudhara ari kungoningirira utini malume ha Africa. tazviparira nhasi I think pane waona palista pamudhara achada kuenda sharp malume ha sure right saka madiaries thank you very much for all the support vasati vatora mapolicies please mochiudzoana kwana madhumbe kuSis Melly. Alright, aiwa vana madhumbe so I heard ndangonzwa kuti anzi madhumbe akati vari kuda policy package yavo yana madhumbe. There is no package. Let me just again clarify pan. We don't have anything that is less than 100. Tinogona kuvaka tutsvaka zvekuita vatanga vatudza namba yavo but inoda kudiscuss because we need to sit down and see. Remember this policy it's only 3 months inenge yamature. So if you are saying we give them something that is less than 50 100 rand inenge yamari 50 rand 80 rand zvinotanga zvakati. All right, zvamnoita manje ka ana madhumbe ka toda kushanda nemanditika makaona kuti isusu vana madhumbe muri madiaries tokoza kuti madhumbe ipati yemadiaries ngavafole under madiaries. Yes. Folai under madiaries. All right, imimi ka tingatogadzira package yekuti vana madhumbe kama neminzwisisaiwo guys kana makawandisa 100 rand peningikiri pavanhu 8 yandika unokavha 8 vanhu ne100 rand moti kudzikisirei kubva pa100 rand. Come on guys, takuranda a loss. Remember it's a new company chiri kutanga kuestablisha weri kutanga anoona inenge chiita zvinhu zvakawanda tichada kutorawo vanhu vanoshanda tichada kuitawo maoffices tanga tafambira maoffices izvo zvida tiri busy kutsvagana nemamochari anditika a lot of things moti moda minhingikiri malume ari kuramba chiuya bedibwe malume hold on malume hey all right malume okay malume malume bye sure yeah bye malume all right saka all right so amunoita manje ka we just want to work on the numbers ka imimi somoita yatatina Sis Melly. We're also looking for my offices akanaka muJohannesburg. Mastermind mirai mastermind wachikudhura 100 rand uchijoinisa vanhu 8 then china notsvaga 50 rand akwanza because andifungi kuti iri kwe 50 rand china notsvaga 50 rand because tikuti 100 rand 8 people are covered by 100 rand what did you do next lipstick that's wakumafira kureva nasi don't daisa lipstick nasi ndozviziya. But anyway, yes, imimi munongotifonera then we sit down toona kuti tobatsirana sei. Ini chandiri kuda ndechekuti lati tishande pamwe chete. Takakudzai kuti imimi takaita deal nepackage yenyu tichatora imwe staff yenyu ndo vanenge vachiuya kumaoffices yenyu edu tokuemployaiwo, and then we can also make my additional benefits specifically kwamuri handiti. Saka yes, let's sit down. Management yenyu, my secretary, I'm available. Even makati muri ku Cape Town. Tapeza meeting guys, by feedback. Meeting tapeza udara we just giving you feedback. We are just giving you feedback. Tapeza meeting kudara. Saka tinokufonera ndifonere even if muri ku Cape Town I can fly to Cape Town togara pasi. Tonzwa kuti muda kuti tishande sei pamwe chete anditi. Right. Pachine zvimwere andifungi zvinova zvipo hanzi waiputifirita kuti tinake zvenamaita wamboda kutora mascreenshot takasviba aiwa takuziva kuti kune firita mazana hatichambobudi takaitawo black firita iyoyo bho hanimona bho firita. Bye malume, we see you. Bye see you sure bye tibvise firita inobviswa sei kufirita icho mutomboziva andimbozimira ichiona. Bye malume inobviswa sei aivi sei que baba kana chiri mbobva hanzi sikbo zvokuti saka I think ndizvozvo guys
ndizvozvo I think yeah ndizvozvo tapedza more information tinenge tingokuupdatai but please vari kunze kwenyika Ndimbotaura Nemi tinenge tine nhamba musangozipanika kana uri kuUK Botswana as well Africa yose Africa Botswana inonzi Namibia Tanzania Mozambique mose uyai mujoine come and join hatidi kuti munhu anosara achiti haana kujoina handiti right Sis Melly inini nemi feedback yaita sei hanzi lipstick boy maiwenda kupedzera nayo aiwa lipstick ifirita guys ndichagoza tinobviswa sei handisi ifirita inobvisimwa sei but guys ndo zvatatafambira tingokupai feedback taita meeting tapedza iyi yangoyawo feedback yandangokudzai kuti hatimongoona zveshuwa tatiri tese anomaona enda zokupai feedback ndiri ndega moti kupi Sis Melly ndiyazi hamunamboona moboysini but no ndauya kuJoburg because ndatozongoti arega ndiinde kwavari because nanchine zvinhu zvandachida I'm very sorry ndanonoka kuuya munongoziva kuti apa tatichitenda aiwa pameeting zvepatotidelay yawo yeah but zvaita po plus zvinhu zvangu zvandachida kuti zviinde zvebusiness yeah so mobva maencourage hanzi tipeiwo feedback magara pasi tichiremera alright tichakupai tichazodzokoredza kupai feedback takagara pasi alright thank you for the feedback Chido Black thank you for the feedback tichakupai apa tangoti mumboona kuti tiri kuJoburg mungoona kuti tiriko andika tina mudhara nekusekaseka nekungofara wedu nekudi but feedback tichakupai chaizvo zvakanaka feedback tichakupai zvakanaka vada kekupedzisira tatese man Hello guys. What's up? Yeah, but it's zvekuti so guys tovatatembea manzi Lorraine ndikufonere ndiri muJoburg rega ndikufonere so guys mukaonawo ndisina kuya palive kuconfessions na8 ka munaziva kuti ndanonoka ndichiri kuJoburg ndiri kubatwa bho pamwe ndambonomuswa amarula handisi kuziya anobhadhara uyo atoenda wena adirwa petrol akati tisa asina kubhadhara nei this is Joburg apa atodira full tank mai mwana adira full tank akainda asina kubhadhara adira ake full tank akainda asina kubhadhara aisirwa full tank uyo ari kutora mushini uyu abva angokuti akadaenda but Joburg iyoyi welcome to Jos tine vamwe ava kana muchikuvada ndo yateta mistake uda kumutera uyu akaita kumutera anopfurwa auite mistake yakadai ukamutera unopfurwa nenda matsotsi imene aisapeti asina mugari muJoburg hanzvadzi ima mugari muno muno muJozi imunogara ipi manzvadzi kusaka munhu asiye munhu amusingazivi kuti ichijoni imuchigara muno musadaro akajipa kune mamwe magari aChis Melly ekuti kana uchiswipa unofanira kutanga waswipa ndizvozvo bonzi wakadai area inei but zvaita kudai asangana nemotikari dzichibva apa ke apa abuda but obvious apasendisa plate number plate wakumana matsotsi unofunga kuti ane yape ibe nakaisa yake futi nomisa wokwamunenjwa ava ndio driver kwamunenjwa apa vavaona munozoya muvaona vanokubatsira izvi zvenyu kwamunenjwa munongovatsvaka muenda ndimi vashomba fine vanokutsvagai vachiti kudii kana vachida kutsvagai kwamunenjwa chaendera vanonzi vachaendera handitika vanonzi vachaendera kana makuda kuvatsvaga munovatsvaga pamunenjwa vanoenda nezvinhu zvenyu kumba handitika right guys saka mukaona ndisina kuuya na7 ndiri kuJozi arimona ndiri muJozi panichazondobata kwako kumaprazi nechimamba zvandoda murodhi saka 2 hours zvameno kana kuzvituenda hafu ikoko kuti nechimanyire ifriday unenge wakadhakwa ndifamba zvandoda anomaona saka mongoitawo beer with me mongoona tichi mandionawo kupi kwamandiona kuJozi anomaona ndoda kutodirawo fiyo ndobva ratisa manje nakadira ndikune chituna manje anonditeerere motego mune chitunha motego mukwamagodhoni zvinhu zvatoenda izvi zvinhu izvi
mukoma godhen zvinhu izvi zviri mumota izvi mukuzviona here zvinhu zviri mumota alright zvinhu zviri mumota zvakutoenda mukoma godhen izvo zvinhu izvi zvinhu zvakutoenda izvi zvinhu zvakutoenda izvi mukoma godhen things are going zvinhu zvakuenda saka ya guys tobatana time handitya regai timbobatana time mirai nimbofanira kujoni mwana asina kupinda palive don't worry ndokubatai nemandi atika ndokonai nemandi mumbondiregawo musandidisturba paweekend guys anditi hanzi chiendai kumba aiwa ndoenda guys ndoenda ndinoenda hanzi muri which side kubramfontein kubramfontein pabp garage hanzi vari kuti wange ndiye munenja wacho aiwa munenja wakafa mani guys inini masowe kana buti kuchirevei izvo zvazi maunei handitina zvandoita zvese handiti zvemasowe handiti ine matichi masowe neculture handiti ndoita zvekrishanity nemhaka yemafudza zvinhu zvangu zviri kuendeka maona pamweya asi munoprofita here imi ndisakatobatana kaini munoprofita kwani kwanzva zvekungodaro uchiri paile palive sisimeli pari kunziko ndikuodza ndozokana ndikasandora zvepalive ndoya nemande kwai andivari kuti mande kwese uko nge ndokubatai nemande weekend ndiyada inombojaula samukoma momboisi saka totaura tochera pafoni ndikaindimanya gainimbo anzoda live nhasi nditomena notsvaga macdonald ndore izvozvo ndimboona tari papi nalorraine mukundu ndozoida munondifonere kandinosiya imwendijopa zvinhu allright iripo allright aiwa handiti zvemashowe guys babai tobatana chiregai ndimboona macdonald ndoro nalorraine mukundu ndozotsika mafuta ndakananga kumapurasi kwangu ndokudzai ndasvika kumapurasi